Guys, pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti tisabudirira so isusu maZimba. Kukangonaya chete takutofunga sex. Ndochega chekutanga kufunga ichochocho. Kungotonhorwa so kungopindwa nechando kudai, kangokwidibira kudai. Munhu akutofunga sex. Haa panotoda kutonzi rimwe toti panotoda pakutori nemunhu pasaidi haa panotoda chimunhu. Haa jira rachona harifukiki uri wega rotoda umwe munhu. Ndozvega chete zvavanotanga kufunga izvozvozvo. Guys, moona chii chinoitika? Shuwa unoswera uchifunga zvinhu zvisina kana basa. Unodya sex iwe. Unodya sex here iwe? Mumba hamuna kana chikafu, hamuna food. Tsve kutoposta zvinhu zvine musoro. Tsve kuposta mvura yanaya. Wotoposta kuti handiri kutsvakawo munda. Ndiri kutsvakawo pekurima, ndiri kutsvakawo badza, ndiri kutsvakawo mbeu. Wotoposta kuti haa, hee, mvura iyi yanaya iyi hapana toda utori nemunhu mujira. Panotoda utori nemunhu mujira. Jira rachona harifukiki. Ah, because kawedha kachonaka. Zvega chete ndozvinongouya musoro chete. Ndosaka tisingabudiriri maZimba. Ndosaka tisingabudiriri. Tomhanyira kufunga zvinhu zvisina kana nebasa rese. Tsve kutsvaka basa. Enda undorima uko. Kundorima uko. Unodya sex iwe. Rimwe ndo rinoti hanzi, he, ini ndikasadya sadza, hope dzangu hadzitombobati. Ari kutongofunga kurara chete. Ndozvega zvitongo. Munoona nyaya yesadza. Sadza rinokwidibira pfungwa so hapana chimwe chaunozombofunga wadya sadza. Kutongofunga kurara. Chekufunga unotsvaka mari uko. Kurara chete ndozvaunenge uchingofunga chete. Zvega. Muzoti yei muZimbabwe hamuna mabasa. Zimbabwe hamuna basa. Ha zvinhu zvakaoma wena. Enda undorima. Enda undorima. Ndimi vanhu munozotibira chibage imi. Ah. Kutiwanzira mazivana nenzara. Unovapei vana vacho?